Panimba love rangu andipindura answer chaiyo chaiyo. Pandakafunga ndi favorite subject rako nderipi? Ini ndondoona that 1 and 2 because ndizvo ndinenge panguva yacho. Andipindura chaiyo Saka chaiyo. unoona kuti ungobvunza kubvunza kuti izvo zviri kupi unoti uri kupi? Ndiri kumondoro. Isi tiri kupi? Itiri kumandaro. Ah, iyo mfana. Yekuti ndizvo vanenge vachifunga. Kona ngale ndo first born yekuti ndoyi. Eh, Ko last born. last born. Eh. Imati vibe. Kwere. Ah, iyo mfana. Iyo mfana. Kongiye ndoyi. Ange Eh. ange ndazomba medisha mwari yangu. Ye Tazani. Anzo anzo atone baby. Andizvane mushonga. Ye ane mushonga. Ah, anenge Ndakanda anzwa na super T kuti wane baby. Ozerani nenda kumumamisa. Ko kamfana kadiki uri kuona sei? Ah, zvake zvokuti ndikadikisa zvisoro yakuronge piki kudai. Ukaona ukaona report rwakadiki. Ripoti rakadiki. Nokuti ripoti rake hazvina basa neni izvozvo. Apasa. Akapasa, asina kupasa ndiani? Yoro namba uri namba nini? Ina namba 3, Grade 1. grade 3. Uno